Tell us kwamuri kutionera muri ndatipinde munyaya yedu inotevera. Makadii henyu mukoma Honest pamwe chete nendaro renyu. Mukoma Honest, ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu kuruzhinji rweZimbabwe, asi chitupa changu ndinokumbirawo musabuditse. Mukoma, vanhu vakandiona ndichifamba vanotofunga kuti zvinhu zvangu zvese zvitori bhoo, asi mukati memoyo wangu ndine secret yandakachengetedza. Kubata mushonga hakuzi chinhu chiri nyore. Inini ndiri mukadzi wechidiki ane makore 36 ekuberekwa. Ndinogara muguta reHarare kuAvondale. Mukoma, chekutanga ndinoda kureurura kubata mushonga weLucky kuti business rangu ringe richizofamba. Nyaya yangu mukoma, zvizere yakamira yakadai. Ndichatanga nenhoroondo youpenyu hwangu kuzosvika pakuzoromba kwandakaita. Inini ndakakura ndichigara nemuroora, mukadzi wehanzvadzi yangu kuMbare kuNational. Chakaita kuti ndigare nemuroora inyaya yekuti vabereki vedu vainge vafa, saka hanzvadzi yangu yakanditora kubva kumusha yakati, handidi kuti mwana waamai vangu atambudzike. Muroora akandichengeta zvakanaka. Ndakaenda kuchikoro kusvika ndapedza. Ndipo pandakazodanana nemumwe mukomana ainyepera kundida, asi pfungwa dzake dzainge dziri dzekungoda kunditambisa chete. Mukomana uyu akandimitisa paakaona kuti ndainge ndava nenhumbu, ndokubva anditi ainge asati ava ready kuda kuroora nekuti aida kumboita zvechikoro, ndokubva atotiza akaenda kuSouth Africa. Kumitiswa kwandakaita ndakadisappointa hanzvadzi yangu nekuti aitondiudza kuti ainge aine plani neni yekuda kundiendesa mberi nechikoro, but ndainge ndakazvikanyira ndoga. Saka ndakazoita mwana ava ne2 years ndakakumbira hanzvadzi yangu mari ndichida kutanga business remabhero kuMbare. Hanzvadzi yangu haina kuramba, akandipa $400. Ndakatanga business rangu rekuhodha mabhero ndichitengesera kumupedza nhamo. Ndaiita zvekuhaya table. Mazuva ekutanga zvaitofamba zviri normal. Ndainge ndisingaite mari yakawanda hangu, asi zvekurarama inini nemwana wangu zvainge zvakakwana. Saka munongoziva kana wave kushandira panzvimbo unotozongoita shamwari. Ndainge ndava kuwirirana nevamwe amai vaiva netable yainge iri panext neyangu. Amai ava vaiita mari mukoma Honest. Ndichiverenga mabhero avaivhura pazuva, vaigona kutovhura kana 4 mabhero per day achipera ose, asi inini ndaigona kutotadza kupedza 1 chairo pazuva. Saka mukutamba kwandainge ndava kuita naamai ava, rimwe zuva vakazonditi, kunonzi kuMbare, bvunza isusu, tagara nebusiness. Munhu haufanire kungoita business usina chinhu chinokutsigisa, nekuti kune vanhu vane mushonga wakaipa, vanotorera vanhu macustomers. Saka wakaita zvekutamba unofa nenhamo, vamwe vachitoita mari. Ndakatarira mafambiro ainge achiita business rangu nemashoko andainge ndichiudzwa naamai ava, ndakazvibatanidza ndikatonyatsoona zvichimeka sense. Zvino ndakazovabvunza mai vaye kuti zvino ndodii, nekuti hapana kwandinoziva kwekuenda. Amai vaye vakanditi, ndina sekuru vandinoziva vanogona kukubatsira, asi sekuru ava vanowanika kuBeitbridge. Sekuru ava muVenda, wakangoenda ikoko zvinhu zvako zvotoita. Saka takazoronga zuva ndokusumuka ndokuenda kuBeitbridge. Sekuru ava vaigara kunonzi kuLutumba, vakamboshandisa Beitbridge Road munokuziva. Ndasvika kwasekuru, zvandakatanga kuona ndizvo zvakandityisa. Pamba pavo paiva nevana 2 vaiita kunge mhuka, kunge vanhu here. Vana ava vaibuda masiriri. Ndakaenda ndakachena, asi hembe dzangu dzakazosviba nekubatwa nevana ava vachindizadza masiriri. Mukadzi wandainge ndiinaye akati, usatya, ndiko kutoblesswa kwacho. Saka takasvika pane vanhu, asi kwete vakawanda. Saka takamboita nguva tiri panze, asi pfungwa dzangu dzaingozvitongesa kuti ndambovingei kuno. Imwe pfungwa yaibva yati, saka unoda kufa nenhamo uchichengetwa nehanzvadzi. 10 yedu yakazosvika ndiri pakati pekuzvitongesa. Ndakapinda mumba yematare. Sekuru vakanditi, nyaya yako ndaiona mudare rangu, ndeyekuti uri kuroyiwa nehama yepadhuze kuti usaite chinhu mukati meupenyu hwako. Hama yako iyoyo ndiyo iri kushandisa Lucky rako. Saka chandinoda kuti unge uchiita ndechekuti ndichakupa mafuta angu aya ndeeLucky. Ndinoda kuti kana wave kuenda kubasa unomazora, asi usati watanga ndinoda kuti utsvage benzi raunoita naro bonde uchishandisa dziviriro, wotora urume hwebenzi wosanganisa nemafuta ako ekuzora andakupa eLucky.
wopota uchizora paunobuda uchienda kubasa. Saka ndakadzoka kuHarare ndakaenda kumaraini kwedu kuMbare kune rimwe benzi raigara richinditi mukadzi wangu. Saka rimwe zuva ndakaritaimira, ndakaritengera chikafu, ndakarigezesa, ndakaripa hembe dzakanaka, ndakaenda naro kuHighfields kune kamwe kaloji kwandaiziva kuti kuno hapana anondiziva. Ndakanoita bonde nebenzi iri, ndakatora urume hwaro ndakadzoka ndakarisiya, asi benzi iri harina kuzorarama, rakabva rafa. Zvinhu zvangu mukoma zvakatanga kufamba. Ndave nemari, mota nemba yandiri kugara ndeyangu, asi handina murume. Ndiyo nyaya iri kundirwadza. Hapana murume anoda kundipfimba. Varume vese munzira vanonditya. Zvave kuitika muupenyu hwangu mukoma Honest. Ndinongodiwa nemapenzi chete. Kana ndakatosvika panzvimbo ine benzi rinotondimhanyira. Ndakatombopotsa ndabatwa chibharo nerimwe benzi kuchitungwiza, ndakatozobatsirwa nevamwe varume. Raiita kundibata zvekuti dai ndainge ndiri ndoga musi uyu ndaigona kupiwa mimba nebenzi. Kubusiness handina complain, zvinhu zvangu zviri kufamba. Handidi kunyeba. Hanzvadzi yangu yakadzingwa basa, ndini ndiri kutomuchengeta, asi haatozive kuti handichazi hanzvadzi yake chaiyo. Ndatove beast. Nyaya iri kushungurudza mukoma ndeyekuda kuroorwa, kuti dai ndawana murume. Zvino ndiri kutya kufamba kuenda kune vamwe vabatsiri nekuti ndiri kutya kuti mishonga yangu inopanduka ndakazouraya hama. Sekuru vakandibatsira vakafa. Pari zvino ndingadai ndakadzokera. Madha ava shamwari yangu vakanditi unotongofanira kugara uri single kusvika uchizosvika pakunofa, asi inini ndiri kudawo vana vanosara vachizodya pfuma yangu. Saka ndauyawo pano mukoma Honest nedare rino. Inini handichade zveurombwa izvi, asi ndiri kuda kungozvisiya nenzira yakanaka isingazokanganise mangwana. Saka ndiri kutsvagawo mubatsiri anogona kundibatsira, anopedza masports muHarare. Handisi kuda vemuma-TV kana vemuma-TikTok. Ndiri kuda munhu ari genuine zvekuti ndingoenda ndinobatsirwa in private. Yambiro yangu yandiri kungoda kupa uyo achanzwa nyaya yangu ndeyekuti kana uchinge wazogara, usafe wakabatwa nepfungwa dzekuda kubata mushonga wekuti uite mari. Usafe wakabvuma kana kufurirwa neshamwari kuita upenyu hwemushonga, nekuti machallenges aunozosangana nawo akaoma. Ndichidzoka munyaya yangu mukoma, zvakamboitika mukati meupenyu hwangu last year. Ndaitobva kubasa, saka ndinopfuura nepachipatara papari renyatwa paye ndichienda kumba kuAvondale. Ndakamiswa nemumwe murume ndichingodarika nepapari renyatwa paye, akabva anditi ndiri kuenda kuAvondale shopping center. Zvino kwadoka, mota dzanga dzichiramba kundimirira, saka ndakamuti pinda tiende, nekuti kunze kwainge kwava nekarima. Saka ndakatonzwa tsitsi ndakati munhu uyu anogona kuzopondwa. Saka murume uyu akagara kumashure, takatanga kutaura ndichifamba. Saka takasvika paAvondale shopping center, akabva ati fambai zvishoma, ndinoburukira pamberi apo. Saka ndakafamba zvishoma nezvishoma. Pandakazocheuka ndakaona mumota mangu musisina munhu. Handizive kuti ndicho chipoko chacho here, asi ndakangofungira kuti chinogona kunge chiri chipoko, nekuti door harina kuvhurwa kuti munhu abude, akangodisappear. Saka kubva ipapo handitakure munhu nemota yangu usiku kana masikati. Vamwe vanoti kana uchishandisa mushonga weLucky unogona kutozosangana nezvipoko. Post for me and let me know kana muchinge maposta nyaya yangu mukoma. Postewo nyaya yangu makaviga chitupa changu mukoma. Ndiri mukadzi ati kurei, ndakaberekwa ndinogara munyika yevatorwa muSouth Africa nemurume wangu mukoma Honest. Ndisati ndapinda munyaya yangu, ndinoda kungoudza vanhu vachanzwa nyaya yangu kuti ngatisiyanei nekubata mushonga nekutsvaga nayo pfuma kana kuti kuromba, nekuti kuromba kwakangofanana nemunhu uya anenge apara ngozi. Hapana chakambosiyana nemunhu iyeye anenge achinzi
auraya munhu. Mukoma, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndichatanga ndarondedzera makuriro andakaita kusvika ndizosvike pakuromba kwandakaita. Inini ndakakurira mugeto ndichigara kuEpworth. Ndakakurira mumhuri yaitambudzika. Ndakakura ndichigara naambuya vangu vainge vatokura zvavo. Chakaita kuti ndigare naambuya nyaya yekuti amai vangu vainge vakaroorwa nemumwe murume ainge asingambode kana kundiona pamba pake. Baba vangu handitovazivi, handina kumbobvira ndakaudzwa nezvavo. Ndaiti ndakabvunza amai nezvekumusha kwangu, taigona kutoita mazuva tisingataudzane nenyaya iyoyo. Saka ndakazongozviudza kuti ndave kungonyarara. Kana vachinge vava kuda kuzondiudza, vachandiudza ivo amai panguva yavo yavanenge vachida. Saka ndava nemakore 16 years. Ndainge ndava form 3. Ndakashayirwa mari yechikoro. Ndainge ndava kuita basa rekutengesa madonuts andaihodha pane chimwe chibhekari chaiva muEpworth. Ndofamba ndichitengesa. Saka mukufamba mandaiita ndipo pandakazosangana nemumwe mukomana. Ndichamuti Tapiwa mukomana uyu, asi handiro zita rake. Ndiri kuvanza zita rake nekuti murume wangu haasi kuda kuti nyaya iyi ndiiburitse. Saka Tapiwa akandipfimba. Ndakabvuma nekuti aindipa mari. Takatanga kudanana kusvika pandakazobata pamuviri. Ndakabva pamba paambuya ndikatizira ndokutanga kugara nemukomana wangu. Saka nhumbu yangu yava ne6 months. Tapiwa akabva adzingwa basa. Zvinhu zvakatanga kuoma. Apa ndainge ndiine nhumbu. Upenyu hwakatanga kuoma mukoma Honest zvekuti kunyangwe mari yerent yainge isisakwane. Tapiwa akazouya neoption yekuti handei kumusha. Apa kumusha kwavo kwaive kuchiridzi. Takazoenda kumusha kunogara. Ndakazoita mwana. Ndave nemwana. Murume wangu akandisiya kumusha kwavo ndichigara naamai vake. Akabva aenda kuJoni nekuti nhamo yacho yainge yatova nenyaya. Tapiwa aiva chef, saka hazvina kumunetsa kuwana basa. Akatanga kushanda achitumira mari kumusha pese paanenge aiwanira. Ndakazotumirwa mari ndikatora passport ndikabva kumusha ndakauya muno muSouth Africa. Takatanga kushandawo. Murume wangu ndichef, so aishanda pane imwe restaurant yaidyirwa nevarungu. Ndiye ainge atove manager ipapo. Upenyu hwedu hwainge hwatochinja. Tave kutorarama kalife kari nane. Saka muna 2022 Tapiwa akazouya neidea yekuti ngatiite family business redu, tivhure yedu restaurant. Ndiko kuti tikwanise kuti tinge tichiita mari zviri very fast. Saka takatanga kuunganidza zvose zvaidiwa kuti titange business. Takatsvaka pekuitira business redu takapawana. Tapiwa akabva atosiya basa. Takatanga kushanda, but kuita business hachizi chinhu chiri nyore mukoma, nekuti kunzi wava nema-daily customers zvinotora time. Takashanda kubva 2022 kusvika 2023 tichingoshandira rent yekushop neyekumba neyechikafu, asi yekutumira vamwe kumusha yainge isingawanike. Saka ipapo ndipo pandakati kuna Tapiwa, ngatimbofambei titsvake help kuvabatsiri. Zvino Tapiwa aisatenda kune zvechiprofita, aitenda mune dzin'anga. Saka akangonditi nyaya yedu haitombodi n'anga isingazive zvainoita. Tinofanira kutsvaga n'anga inotipa chinhu chinoita kuti tikwanise kudeidza macustomers pashopu pedu. Saka akanditi aiva nen'anga yaanoziva yekuMozambique. Semunhukadzi ndainge ndisina voice rekupikisa murume wangu. Zvisinei, takazobva muSouth Africa ndokuenda Mozambique kune imwe n'anga. Murume wangu aiti n'anga iyi akaiudzwa nemumwe old friend yake. Takasvika muMozambique takaburuka munonzi Mutete. Vakamboenda kuMozambique vazhinji munomuziva munzvimbo iyi. Ndokubva tahaya motorbike. Driver wemotorbike akabva atiti garai matenga chekudya nekuti kwatiri kuenda mufambo tichafamba nemusango kuti tisvike. Saka hakuna mashops. Saka takasimuka kuma 6 am takaita whole day rese tichifamba. Taizorora kana tave kuda kudya. Takazosvika hedu 9 dzeusiku. Takatosvikawo pane vanhu vainge varipo vainge vauya kuzobatsirwa. Saka takapiwa zvimakadhi zvine manhamba. Isusu tainge tiri panhamba 32. Saka zvakaita kuti tinge tichizozorora. Kurara kwatakaita pamba pasekuru ava nedzimba dzehuswa. Varume vairara kwavo then vakadzi vari kwavo. Inini kwandakarara mainge musina mubhedha. Munhu airara mukofini rake. Kune mumwe mukadzi akatomuka akafa zvikanzi nasekuru mudzimu nyake
yake inenge yatoramba kuti anga achizobata mushonga yangu. Ave mangwana makuseni ndipo patakazoita mukana wekupinda mudare rasekuru. Tava mudare, chakatanga kundityisa ndechekuti sekuru vainge vakagara pamusoro pekamba yainge yatokura. Pasaidi pavo painge paine nyoka shato yainge yakaita kuzvimoneredza muhuro. Dzaingove nyoka dzoga dzoga. Kana ndichitaura zvekutyisa mukoma, nzvimbo iyi yaityisa, asi murume wangu aitoratidza kusatya. Takapiwa bute tikafemba, rimwe takamwaya pasi, tikabvisa mari yekuvhura dare takaisa mundiro yemuti yaiva pamberi pedu. Zvinoita n'anga dzinorombesa hadzibvunze zvakawanda nekuti dzinotoziva kuti munhu uyu atouya kuzoromba. Saka takapiwa hari yainge yakasungwa nejira rewaiti kuita kuputiridzwa, tikanzi munoisa pasi pemubhedha mumba menyu. Sekuru vakabva vati ivo mubhadharo wavo vaingoda mombe 3, asi taizofanira kuuya nadzo kana zvinhu zvave kufamba. Mushonga watakapiwa uyu wainge usina kana mhiko imwe chete zvayo. Chatainge tiinacho yaive iri hari chete, ndiyo yainzi yakatakura upenyu hwedu, hayaifanira kupwanyika. Takadzoka zveshuwa, sekuru vakagona zvinhu zvedu zvakatanga kufamba. Life yedu yakatanga kuendeka. Sekuru takavapa mari yemombe dzavo, isusu zvedu zvakaita. Iye zvino tava nedzimba 3 muHarare dzatakatenga nemari yehurombwa, asi madhiri nen'anga haana mapepa. Zvinhu zvakatanga kuchinja. Takafirwa nevana vedu. Tainge tiine vana 2 asi vose vakafa. Saka pakafa mwana wekupedzisira takadzokera kwasekuru takaudzwa kuti hurombwa ndizvo zvaunoita. Kana wakakupai mari unotozoda ropa. Saka handina zvandinokubatsirai nazvo. Mava kufanira kungogara muchitouraya hama. Saka kubva ipapo ini natapiwa hatisi kana kuwirirana nekuda kwenyaya iyi. Nekuda kwekuti ndiri kumuti ngatigadzirisei nyaya idzi, titsvake munhu anobvisa chinhu ichi. Saka kubva pandakauya nepfungwa iyi, tapiwa akatochinja hari yakabviswa pasi pemubhedha, haisi kuonekwa mumba kuti akanoichengetera kupi. Saka chaita kuti ndiuye pano mukoma Honest, ndava kutya murume wangu kuti anogona kundiuraya nekuti handisi kutoziva kuti hari iyi iripi. Ndakamubvunza haasi kundipindura. Apa takaudzwa nasekuru kuti hari ndiyo yakabata upenyu hwenyu. Saka ndauyawo pano mukoma, ndiri kutsvakawo yopo. Kana mune munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira, please, I prefer maprophets, asi handisi kuda vaya vanoita zvemakamera nekuti murume wangu akazondiona nyaya yachona haizopere mune zvakanaka. Hurombwa. Yeah. Tell us what you think comment section. Tezvara vangu vanoti vari kuda kundigara nhaka since mwana wavo akashayika. Mukoma Honest, makadii henyu nebasa. Ndinokumbirawo kuti muposte nyaya yangu, asi zita rangu ndokumbirawo kuti musaribuditse nekuti ndiri munhu anozivikanwa. Makore ndava ne42 ekuberekwa. Ndiri mukadzi, ndinogara muno munyika yechipikirwa muZimbabwe kunova kuEastleigh. Mukoma, ndauya nenyaya yangu pano padare. Ndatya kuudza shamwari nekuti kuudza shamwari dzinogona kuzondimisleada. Ndakaita zvinhu zvisizvo, so I decided hangu kuuya pano ndiri hide nekuti pano ndinoziva kuti hapana anombondiziva. Ndinogona kuwana minduro dzinondigutsa. Vanoda kushora chimbomirai henyu nekuti nditori neconfusion. Nyaya yangu yakamira yakadai so mukoma Honest. Ndakaroorwa nemurume wangu anobva kufamily iri well up, asi murume wangu aiva zai regondo. Aiva asina brother kana sister, hama dzake vaiva mai nababa vake. Ndakatopinda mumarriage naye ndichitoziva kuti murume wangu ainge akangozvarwa ari 1 asina hama. Pandakaroorwa akatouya nababa vake nasadombo vari 3. Handina kuzombobvira ndakawana futi dzimwe hama dzavo nekuti vanhu vechirudzi vanobva kuMalawi, asi murume wangu akazvarirwa muno muZimbabwe. Saka ndava kugara nemurume ndakabereka vana vangu 2, asi vana ava vese vakafa. Vaiti vakangosvika 5 years vaibva vafa. Vose vaingofa nechirwere chimwe chete chekungoti vaingotanga kudziya muviri 2 to 3 days mwana obva atoshayika. Saka nekuda kwekuramba tichisangana nemaheartbreak ekufirwa nevana, takazongozviudza kuti ngatimbomire zvekubereka, timbofocus
fokaseni life yedu, chaiuraya vana hatina kumbochitsvaka kuti chii, nekuti murume wangu ainge asingabhilive zvekufamba. Munongoziva vanhu vane mari vanonetsa kubhiliva zvinhu. Saka takazotanga kugara, takashanda, takaunganidza maproperties edu, tava kutoenjoya hedu life yedu sevanhu vainge vaine mari dzavo. Ndipo pekuti murume wangu akazosvika pakushayika. Tava muna 2025 murume wangu akabuda achienda kubasa semazuva ose. Saka pasina 2 hours ndakaona nhamba dzichifona mufoni mangu. Ndichitarisa nhamba iyi ndakaona kuti yaiva new nhamba mufoni mangu. Saka ndakadayira, ndakanzwa voice rechirume akanditi, makadii, nenge munomuziva here, achitaura zita remurume wangu. Ndakati hongu ndinomuziva zvikanzi. Ndafona, ndini Sergeant Ningi, ndoda kukuzivisai kuti murume wenyu aita accident achibva atofira pasport. Abva afa, body yake yatakurwa kuendeswa kumochari. Mukoma, pandakagamuchira shoko iri, moyo wangu wakapwanyika, asi ndakazongozvigamuchira ndakati, muridzi weruva atora. Murume wangu akazongovigwa, basa rese rikafambiswa. Chero ndainge ndafirwa nemurume, handina kubva pamba pataigara nemurume wangu. Ndainge ndakatozviudza mumwoyo mangu kuti handichade zvekuroorwa, upenyu hwangu hwose ndichagara pano pamusha kuzosvika ndichizosvika pakushayika. Saka ndainge ndakatozvigarira hangu ndichitozviraramira. Vatezvara vangu vave kuuya nemuyedzo, vatova nemazuva vachiuya kumba kwangu vachindiudza kuti vanondida, vari kuda kundigara nhaka. Kana vachinge vandigara nhaka, vachazoenda kunondiroora kumusha kwedu, kuzivisa hama dzangu kuti ndiye ave murume wangu. Saka ndakavaudza kuti hazviite, asi ivo vakandiudza kuti hazvina basa nekuti vanhu vane mari vanongorarama kalife kakadai, plus inini handina ukama navo nekuti handina mwana nemwana wavo. Saka hazvingambotitadzise kuti tinge tichidanana kana kundigara nhaka, nekuti mwana wavo haana munin'ina kana kuti mukoma. Saka ndauyawo pano mukoma neridare renyu kuti ndigobvunzawo kuti zvinoita here kuti ndigarwe nhaka navatezvara. Handisati ndabvuma hangu zvavari kutaura, saka ndauyawo nenyaya yangu paruzhinji pajekerere, ndinzwe pfungwa dzevamwe kuti zvinoita here kuti vatezvara vanouya vachikuudza kuti vanoda kukugara nhaka, vachitaura mashoko erudo. Ndiwo mubvunzo wona vahanzvadzi vedu vari kuda kuziva kuti upfimbo kwavari kuitwa navatezvara zvingave zviri zvinhu zvinoita here, asi vari kuti vanhu ava vanobva kuMalawi, ndisingazive kuti ndiyo culture yachona here inoitwa. Ukahodheserwa chinhu nemunhu andiwa, kana kuti ukatengeserwa chinhu nemunhu, especially masini edu aya mahombe, unofana kuziya munhu akupa chinhu, number 1. Waziya munhu wawapa chinhu, number 2. But kuona pa munhu akupa chinhu apa, amana unofana kuziya kwaanowanika nepaunozomuwana kana mawana atanga. Even ukasakwanisa kuzozvinyora komurejensa kana kuzoita seyanika, but ngazviite critical kwauri kuti unoziya panowanika munhu. Usangotora chinhu chausiruza chabva kupi. Ona ndinemwe scenario ndakamboita so kuti unozana ndakachikora pa graft. Pamwe mfesi so rasta. Ndakarwa jezi rake rechele. Pana mfesi pakatouya ndakatoti hama ya munerese ada kubatsirwa. Babudisa gunda baba sini nyama unozara akabudisa rekuti ndakati sini nyama ndaona ndakaita se ndakaisa password nezuro ndakadhawa ndiri kubawa handitomoziya kuti ndaisa password kuti chi ende zvisho chona sini unoona mayabu madezi yange iri iPhone 14 straight isi iPhone 14 Pro Max ange kanaka ange kachina baba unozana ndati kana makaisa password makadhawa ngoma ndikuona kubvisire password ndoda zi aona ndinifuna nani sikutoida ndacheka zvishowa ichi pafone ngestori nana iCloud when ndandocheka I can check pachi pa nikuti phone ina iCloud iri vanato inini vanatondakirwa nedhini rama ndope mari ngoma ndaanona ndipa 200 bo vanatobudisa 200 vandapa munhu vaita se vabaya vanadownloada fewera vanafila cha phone vanaita se vanapedza dhiri ndakatogara nefoni almost 2 months ndichishandisa phone ende phone yatoshanda zviri bo zviri perfect andinomvera ndakaita chi ndaita problem nefoni kana kufoni wandasiri ona ndi baba zongoitoka kamwe kamskana so kashanda kashanda CBZ kashanda bank kava kati karoda chi karoda phone
munhu akaita zvekutonditsvaga like kuti pagaufu vanhu aizoti Lex anoona mafoni saka mhene kushopu wakaenda vhazongunzi ainoona Lex pakati angosatesangwasawandira foni vandatomba foni yakanaka foni ndakamba foni yandaishandisa vandatobvisa iCloud yangu I signed out my iCloud vandatomba foni zvazvatopera bhiri ndinoti munhu akagara dzinenge 6 months achishandisa foni kana inini even contact yake ndansisina even bekuti akandifunda ndaizvozva kuti ndiye ndasatoziva so zati on this particular day akangondifonera wamusikana yabva angoti hi makadii henyu but from the sound yevoice rake I could hear kuti munhu ari ane zvikumunetsa ngati andirati makadii ndimunoti Lex here munowanika pagaufu ngati ndini saka handikukumbira kukuonai ngati mamuda kubatsirwa nei zvanzi ndikufonere kana ndati ndasvika ngati it's okay after about 15 minutes akabva andifonera hi murisei ngati right sikanzi ndasvika pachicken inn iri opposite kaufu munokwanisa kuya ipapo tiri mota white ngati it's okay uzandakati ndichiita se ndichisvika pasi parobot ndinoona mota vandaona probox ndakuzati iyi probox ndeyecid hakuna chimwe andakuzati amabu vandanosvika handamboda kuita kana zvekuda kuzvipinza business nabasa ngosvika vandata se vandapinda mumota zvisina nyaya ndatopinda mumota vatonditi uri sei tine foni yatinayo panapa iyoyo wakatengesa saka taida kuzati iyo foni wakaiwana kupi ndati mukoma tacho chokwadi ndichatomboziva foni kuti ndakaiwana kupi anokuza ndichoti foni yakasiyiwa nemunhu akaisiya pabasa pangu apa ita se akabva aenda so handinganyepe but ndinokwanisa kubatsira kutsvaga kuti munhu akandipa ndinotokuranza kuita mafanizi kasi ndiwe muridzi kasi ndiwe wakaba foni kana mukoma kana ndiite zvekuba mukoma ndototengesawo mafoni ndiri mudenga muzanzora it's okay chataura nyaya komusha mota yarowa baba unozati pane madepartments ati tisingazive CID ekuti techingo mention kakawanda nokosikaziva kuti kunenge kutori nehora apa ndakatorwa ndinonzi CID stores ndiranditure naenda kuCID nozati ndichisvika soka ndakatomboita dzungu unoziva ndichisvika pepe ndichisvika paningirini mucentral nditomboita dzungu kavanasvika vana vanogara pabhenji baba uzati pamene chibhenji hanchiripo so nekunenge kune computer kuone nenge chiprintwa so ndaranga ariko kakangondazozvanzi imi iclient here kana kuti musungwa saka musungo ndibva pabhenji papa ndagara pambane mangu makudu anga ari pasi so kuti unoona kuti vanhu vamboshandirwa vachi overnight tikauti vamana ndoita sei saka hambano wangu wauti usikuziva munhu akakupa foni andabhos kanisa asa iwo ndiwe musungwa takutonyora mapepa iwo ndiwe musungwa wedu ndiwe uchataura chi kwakawana foni ndiwe kutoenda koti uri musungwa nangu nagara pape nangodhabhura baba bva ndafunga kuti iwe ndine munhu ininika munhu ndakanyora mudhari inini madetails ake vandaza ndimukoma ndarimemba mukoma ndakanyora mudhayari somewhere parichizvanzi utomborinepo wakanyora ita kuti munhu auye nazvo kana usina munhu ari kuya nazvo isusu tozongozviona wakukoti dhayari ako unozongoya wakukoti bhozi kana usina munhu audase bhozi achakwanisa kukurilisa kutotese indobasa kwako ndakabova ndafonera munhu wangu mumufana wandaitamba naye ndamudza kuti enda pabasa pangu pakadai unotsvaka dhayari karipo uye nako keblack abva nikadhayari mukomana svika nikadhayari vanatoti mukoma idzi namba idzi ndafona namba dzamwari namba ngadzitange kuita sekuramba apana ndakanyora adresi ichi yekukambuzuma so vataita se vatati maya munhu zvesho ukambuzuma ndizvo ende zvesho munhu ukambuzuma ndokwaigara but akazongorasisa nemaadresi but ukambuzuma kusection 3 ndokwaita se ndokwaigara vanati mukoma namba idzi ndaitombotaura naye munhu bcause madhezi akatondipa foni akatomboita madhezi ita sinchitaura naye bcause ndakasara nechikwere chake $20 saka akatombondinetsa kuti kandazoita se ndazomupa ndazomupa mari yake sikanzi saka zvinetseka ngatitore mota ndikukambuzuma iwo ita se takamirira saka takumirira fuel uza nepressure ano ndamira ndidire fuel ini tise tiende vanadira fuel baba vataenda kukambuzuma tinosvika kukambuzuma tanosvika pakambuzuma kusection 3 so section 3 vatabvunzawo waiziya address vataona pamana address ishuwa bvunza kati ndikunotsvaga munhu ndatsvaga munhu anonzi munyaradzi nesinemi yake vanga vasingamuziye iriyeyo vanga vasingamuziye saka ndakaita semhana ngosangana nemupano wandaiziya pane vamwe rasta so bhozi ndambozveshokamuzuma ndambosangana naye kamuzuma pane vamwe rasta vakadai so vanogara vakapfeka jezi rechelsea zvikanzi ndatsawa kutaura anda zvedhiziri kati exactly ndiye chaicheni ati abo zvikanzi maya ona mbezu ikoiko
aimbogara padina but achagara ipapo. Saka kuti umuwane because apa pakatobva pato nemhosva dzanzaita dzavanga vaita vaivhura hombe. Saka ndo vaita basa rekutorera vanhu mafoni murodhi umu. Saka vakazombota sei vazonga kutsvagwa nepolisi. Vakaita sei vakatama kunoku kwaninga ari kuwanika kusection 2. Mukoma pasection 2 mandogona mwana ndipapo. Ukasvika pabhawa repasection 2 kumberi kokoko kumabhawa ekusection 2 nomuwana kana kuti bhoge ndese itiende baba ndandaluza hope. Ndarova mota baba vareta se varanosvika tichinosvika pasection 2 takanopaka muchinenge chikapa achisu time tinayo apa musikana wefoni uyo tamusiya kucentral taita se tiri kukambuzuma rapo mukoma ndabuda padeni sina kudya tikona kutsvaga ndikona unomvumza kutanga kana even katenga chikafu chokuti nditise ndikana wangu ukunorara kumasales gara wacha indi kuzika kumasales kashoma kuti tese uzoigirwa chikafu inini kuti ndiyaonesa kuti omana nditomborohone vakomana dzimwe nguva baba pane pasi katombode izvozvo baba andakumuna mukoma ndikumbura kufonera chi pane munhu ada kufonera uzvanzi wangu azvali yo loya uchazotaura naloya wako kana takukuvharira zvekuda zvemaloya tikuda zvemaloya izvi vanoenda mana pakaipa ona mota chi titotumudza musoro unodzandarise kuti ndibude nawo nehwana wachona tinotenga chikafu. Ndakangona rasta baba vakapfeka jezi ravo rechele reblue vachikrosa kubva kune rimwe bhawa vachitoratidza kuti akutenda kune rimwe bhawa kuseri. Tikati mudhara uyo munhu wedu uyu mufesi wakatani naye ndakabva buda vaita se vaenda vanomuona vakatotaura zvakanaka vari koko kubva vatanga kutoenda direction yekumota. Uona inini kumashure kwako panomboti ndini makuda anomboita se ndomboti gudo ndavhunduka nchiona gudo riri mota. Dhitsa manje gudo ndakati richingoita se richinosvika pamota richicheka kuti iwe munhu aripo akamboda kutiza uzamfese amangonze brugwa baba sanzira idoenda kupi pinda vakanwa mbuti dauzo kanwa mbuti mukomana taruwa naye mota tatase tasika naye kucentral vakabva kuchitara ita zvandarata zvanzwa Olex wakunditsvaga ngona wakundi kuhanziko chifu tikati mukomafoni makanitengesera yange yakabiwa ende yakazotrekwa ende yandipinda busy zvanzi iwe iwe foni ipi yakutaurewo zvazvotanga atase achaziya foni zvazvangataka mukoma ndakanyora pasi mukoma nepandakazokusendera $20 ndakazokusendera last $20 ndakusendera ndaita se ndakanyora pasi ndinazvo zviri kokubasa ndo munhu pakazitanga kutaura kuti kutanga kuziya whatever yarohwa baba varanosvika kucentral chinosvika kucentral uka ndakatozoshamisika kuti ndakambobudiswa pandazodzoka pandadzoswa muningi ndikanzi hapana wangu uona iwewe you are going to stand as a witness ndo uchamira uri witness. Munhu yaane macases akawanda house breaking besides macases house breaking ane macases anawo erobari takati chitimutsvaga ende iwewe ndo yega foni atazokwanisa kutreka pazvinhu sezvakabiwa ndo chinhu chatakwanisa kutreka. Saka you are going to stand in as a witness. Ndasamukoma kanzi chandangokuudza ndechekuti gara wakaita se gara wakagadzirira zvese zvese because iyo ndiwaoneka une property. Saka gara wakagadzirira zvese ndati mukoma ndibatsire ndese ndingoziya kuti ndinopedza sei dhiri rangu because apa pakaipa ndasinombotarisira kuti zvinoita sezvinosvika kuvanza aiwa uona iwewe zvipapo chaizomufana wangu anika tatokunzwira tsitsi pakuti uri munhu acooperator, you've complied with us kusvika tabata mbavha. So iwo zvada kuti uitewo ndezvekuti uchazongoita witness iwe toita se uchazongokutsvaga toita se totaura newe tondwari uchatsvaga uchafonerwa nechine court toita se tozoningira. Uona apa manje apa guys ndauti ana chokwada kuconfess ndakazofonerwa nana PP ndodhere court waiziya ndatofonerwa vananzi hona iwewe tikukuda kucourt mangwana by 9 o'clock court number 20 court number 20 ndakukasika kudhabhura ipapo vanangoti mem ndoita sei inini andipo ndiri kubulawayo nebasa saka ndenda kutokumbirwa kune mashefu angu zvikanzi kana usipo iwewe it's okay kana uchichapo it's okay we've got so many tine mawitnesses atinawo akati wandei akabirwa akatobirwawo saka hatinenge takukumuvha takukubvisa tokuisa pane rimwe date ndikati ndipo it's okay nayo kana usipo aiwa it's fine ndakanangotamira guys ndakanangoregedza kana kuenda kucourt kwacho ndangoita sei
chanongoza nje kuti mukomana akazotingwa makalenda ake ende handa kuti uzomboza kuti akatingwa mangani. So advice yangu yanasi guys ndiye kuti ukuona zvedhiri ziya munhu akupa chinhu. Usaite mistake yekupuwa chinhu wosiwa nechinhu chausingazivi kuti chabva kupi. Number 1, ziya kuti munhu andipa chinhu ikoko ndozogona kuzomutreka ndikamuwana. Boza ndikunyepere wangu kana mhosva ikazosara yako iwewe pachinzi pakapondwa munhu ndiwe wapedzera ndiwe wakatengeserwa foni hausi kuziva kuti foni yakabva kupi ndiwe unayo gudo rashayika. Ndikunyepere unoenda kujeri nechinhu chausina kupara. And that was it for today. Tisangane zvakare pane imwe episode. Musakangane kusubscribe nekuudza vamwe kuti chirongwa chadzoka. Tokutendai nekuteerera.